ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pagwara iri Mike first. Huh? Mike and first. Vasco. Mike. Ronald Doubt. Not doubt. Paris Mandija. watch which the Tanzan. Paris Mandija. Paris Mandija. Varume mungawanye nyanga dzechidzingadzigarisa pamberi yako. Iyi ni muridzo wezvese mugana nomakutekero kunomazezvuru inini ndotonga nyika iyi. Munhu anenge aya munyika manga ndofanira kuziva kuti kwayangana muno. Zvino rimwe ndakadaidza kunobva kuti kwaya apa pari kunozviwa apa pari kunobva zoti inini muridzo nyika ndisazvidini isingazvishiwa. Izvi zvovadaidza kuti wakapinda munyika manga pasina mfuno nemi. Kwete ndiwega vana vakadaidza nyanga dzese dziri kunozva kuti kadhii manje vakatendedzera havo auya vakapinda mudunhu mangu kana mahedimeni wangu kana masabhuku wangu kana ari sabhuku akabvunzana navo vachazvitaura. Inini hazina chirango navo bava. Pfuma yauritora pfuma yangu yowanhu wangu. Inini hapana icho ndinoda kwaya wakaya kofunza izvo ari kufunza zvokwayo zviriyo futi woya nokumakanga asingazvechi ukonje. Nobva ndakavadaidza kupinda munyika mangu kusingazvisheuri. Sekuru ndowadhira. Ndiwo sekuru apo. Mazvinzi here sekuru kuti kwaina mambo makapinda tisingaziwani. Chokwadi tazvinzwa pakaposheka. Makatanga rini kurapa here kandi kurapa. Makatanga gore ripi muno. Tina gore. Nomwedzi mingani? Kuno mwedzi wa tichisvikira takasvikira kunonzi panyamutsa. Nyamutsauni uko. Kunobva tazodaidzwawo nevamwe mumavhileji vakatisheredza. Vhileji ani? Apa tatisheredza patsito. Patsito? Tsito. Ndakwanise pakuti inganga dzenyu Mama kadzipiko. Kumusha kwendinobva kokuberekwa kuRungu asi ndogara kuHarare ndokwa ndakatenga What I do, ndokwa nyumba yangu paseka. wow. ndobongina Which wow. Chakwangu uchiwecha chindogara kuHarare. Chiweshe. Amai matsika kako kumondoro kuno kwakomana. Ndashuka. Unogara kuchiweshe kundoti kubva kumusika kogera pamunhu unosvika chete.
Pakaposheka machingamiro. Taiti tinosvika tine zvikwanisiro zvekusvika nazvo nokuti kuvakura hakungosvikiwo usina kana chawakabata. Mataka vapasa mushauri muzono zvikwanisiro zvino. Pakatoposheka saziva mafambiro. Madiwa. Tinotsvaga shamu yacho kana iri shamu tingagona kutsvaga makwati acho touya nawo kusvikisa kwasangana. Mombe 400 tozotaura chibhaipa. Aiwa hapana chakai. Wakanhu shamwari. Omuomberere kunogwa noda. Akwira msuri changamire. Yakira mapenda kuzindora yoni. Nokuti chinoitika dambudziko rinowanziwa inini mukasakawapa mutemo muno kwawanosvika ndo zvauraya misha mizhinji yapara. Haukwana ngatitaure chokwadi nenyaya yawo kana wabva. Marapiro avo nezvavanobvundunura ndino kwesheni maka kuwana. Zvimwe zvacho kuti uzvione kuti zvinhu zviri kutaurwa, zvimwe zvinotaura marituals nekutaura mapati e1 zvinonzi zvaonekwa uchiti inenge iri pai pamwe dziri fresh. Unoziva kuti toda kuti tiite zvinhu zviri practical tirarama kana n'anga kare kare chaiwa zvatenda kun'anga. Zvaida kutozikana kuti n'anga inawo awawo hatina tekuyanzwisisa seni zvangu ini kuti vanopfuka mukanda vanenge vachirapa sei, chii chavari kurapa. Papa dai watitsanangurirawo kuti zviri kusiya kumashure pabviwa dai vachinzi vanodzokorora futi vanzwe kuti wakazosara sei wanhuiwa wanoona kuti kwakasara kusina kumira misha yapara. Pamusoro pezvo mudo zinata. Mumapepa. Aiwa vuma mlozo wangu kana ndakatadzwa. Ndakaita sei? Ndiyo tutapana mtemo mdomo. Ngatienda rimwe chete. Kokubhadhara. Nyangata kuno. Azimuka ikobhadhara kunyangata kuno. Asataka nenda Nenda murando warume. Mwana wakakanganisa bvisa imari nenda murando. Wai mari nenda murando. Kaja ini mari nenda murando. Kozoti tinoenda. Menda murando 200. Mimi vaita warume. Vanomunyura Ipapo munonenda mari. Pane zvinoshwa tangouya nedare nezvatakauya nazvo nokuti musi uno takamboti manyaya kuna baba tatumirwa shoko takauya takakumbira sori takasiyawo zvatakasiya. Saka uko kuna 20 ndoro chenji iripo. Pachangapire madzishedu makwati apare zvinatira. Saka asi tinotsvaga tinouya nazvo. Tiri vanhu vakatoimbika nokuti hatitadzi kuuya nazvo. Bvise mari wanapika mushanda mari wanayo. Pamusaire kune mumwe wakanzi akatore 4,000.
Yes. Akatosangana nayo achitomangana kumapurisa akaroarwa nezvipiki vana vati dai irara nowarowa matosha makumi mari minayo 4,000 makatorera munhu kwamutoresa Masabu akatambira vanhu vawari. Bana sabu kurutsito. Parutito kapanyeri. Wakatambira sei vanhu iwavo. Ndiwo wakatambira kawo. Watori parutito. Parutito nopamugoma. Pamugoma vari kugara pani. Pajabi. Wakatambira futi wakakushika. Pajabi vanongoshandira chete. Asi vanogara parutito. Pamusoro iwadare kufunga nyaya yadaidzirwa vanhu ava ndeyekusvika munzvimbo muno vasina kuzivisa. Ndaichikumbira kuti regai kuvaisira mashoko. Zvandaifunga ini ndezvokuti ivo pavakasvikira kwacho kwavakabva kana muchida kunyatsoziva kuti kana vari mubhuku raRutsito vari kugara pamba pani dzimwe nguva ivo ndivo vakanyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Kana ida kuronda tofanira kuda kuti tironde bhozi mangwana tikafuma tikavashaya tinozotsvaga sei. Kana tikafuma munomu tichishaya mwana tinozotsvaga sei. Saka nyaya yedu inenge toti kana tichinge takaungana tironde hatirambe waenzi kuvatambira muno nekuda kwekuti vamwe vedu vanenge vachida kubatsirwa ndiwo vanovadaidza. Saka kana muchinge mavadaidza imimi hazvina kushata, asi mutemo wedu unobvira kuti unozivisa sabhuku kuti taane waenzi. Sabhuku anoudzawo hedhimeni kusvika kuna Changamire nevaenzi vedu vari kufamba so kuitira kana mobatira namatemo. Saka tachakuda kuti tizive next stage yekuti wabvuma mhosva asi takuda kuziva pamba pavari kugara nemubhuku ravari kugara anohwitinisa here kuti vanhu ava ndiye anawo. Unoti kana pakazoita dambudziko hatitsvagawo taakutsvaga chimuti anga acho wabikira sadza. Saka ndizvo here wadaro. Bayabvisa $20. Saka ndingwachima. Tatadawo ziva ndechinotoataurwa zvinoyari. Ya, pamusoro veda tichagona kuita kusvika musi wechina tinomboisa imwe chete. Kana walipo ulichowaja wa masabuku kuti bakazvitiri kuripoti. Salamu nda nyenge tichuda. Usito sabuku nyenge tichuda. Kwa kato tambirwa nyenge tichuda ngawo yebano. Aita zwa masitawo wajolise masitawo. Kwatumira masamo nzo ya msoso tutosanda la pasi. Yosu chapana wipi? Ini mwenyewe anafika mtabia.
Kawadzikise mutanda kwaitinoita matare. Simaprofita. Selatu mchiwana. Kwaitinoita zvechiwanhu. Kwanisa kubatirwa nosvikirwa. Arikugana wakautika kunge kunombiriyani pakatikuradza kuti ukadzira kupasa. Saka masabu wakati matatu masabu saramunda rutsito andemera saramunda Ndemera saramunda na rutsito masabu kumatatu. Aya masabu kanotajiwa no. aya masabu ayo azibi bamunya saka Taure baidi. Masabu ndi masabu komuno. Kanzo achitwana matsamba ndikusekiti kuti aifana kuona uri matsamba awo kuti akamira sei.